Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV. Zita rangu ndichinzi Uncle Saint. Chanzvadzi chamai venyu, last born chemba mana mai venyu, munongondigamuchirawo sokudaro handiti. Saka ndiri sekuru kwamuri. Panapa ndakamira namukoma Iben Kapingautowa namukoma Knowledge Kapingautowa. Mukoma, zviri kudini? Zviri nani. Handiti, mukoma Knowledge. Zviri bobo. Handiti. Aiwa, mazuva ano ava ndo Saint TV yachona. Vamwe vanobva vatibvunza kuti sei musiri kuinza mama programs. Aiwa, kusvika tapedza program yatinayo iyi yakanyanyokosha kupfuura zvimwe zvatingafunga, yekuti mukoma Iben namukoma Knowledge vange vari vanobatsirwa. So tikada kudzokera kumashure, some 3 months ago ndopatakasangana namukoma Iben namukoma Knowledge tichinge patakange taenda kuTrokeadzwa farm kuurungwe, handiti kuurungwe kuMash West, kuMashonaland West. So mukoma Iben tise kuona kwenyu vane bandage kumeso, vane ronda ravainaro rakakura zvinotyisa. Mukoma Iben vakanga vakabatwa cancer last year, almost vatova negore nesome months vabatwa cancer. Same applies na mukoma Knowledge vakazobatwawo cancer kunoku mazuva akapera some 2 weeks ago, mushure mekunge vatestwa kunoku. Tichida kutenda Dr. Munyaradzi Muriva netimu yavo avo vari kumira nesu zvakanyanya, vari kushanda pachena, havasi kubhadharwa, vari kungoda kuti vabatsirane nehama idzi, handiti. So zviri kuitika ndezvekuti takambouya tikati tiri kutsvaga $3,000 yekuti tinge tinobatsirana namukoma Iben namukoma Knowledge. Mari iyi yatiri kutsvaga haisi yekubhadhara ana chiremba, but imari yekutheatre nekuti vange vari vanooperatwa, handiti. Tinge tinoshandisa theatre yatiri kushandisa yekuBaines. Also kutiwo kana vapedza kuoperatwa vange vari vazosvika pavanoadmitwa vachirecover kusvika vapora. So mukoma Iben nekuda kweronda ravo ranga rakura, vachada 5 to 7 days after vaoperatwa. Also mukoma Knowledge after vaoperatwa vachazorara muchipatara kwezuva rimwe chete. So macost edu ese nhasi tazonyorerwa pasi nachiremba, tikaona kuti mukoma Iben vari kuda 3,030 kuti zvinge zvinoitiwa izvi. Also mukoma Knowledge bill ravo riri kuzosvika pa 1,630. So tadzoka zvakare kwamuri, taakuchida 4,000, almost 4,700 yekuti tinge tinobatsirana namukoma ava pane zvetheatre chete nezvekuti vaoperatwe chete. So panozouyawo mamwe expense, handiti. So mukationa tichiramba mari yacho ichingokwira, musazoti zvii zvakuitika. Vari kundizawo marare mazuva ndiri kutoswera nana mukoma tichitenderera tichidaro. So zvinhu zvedu zvakajeka, ende mari yatinayo ndofunga ndambokuzivisai palive yataita paFacebook, iri kusvika iyoyo 1,670 ndo cash yatinayo out of 4,700 yatiri kuda. So makasununguka kutibata panhamba dziri pascreen kuti tinge tiri tinobatsirana namukoma. Izvi anga zvichida kuti tikasike kuti vange vari vanobatsirwa, basa richienda mberi. Mukationa mari iyi yakwana, takudzoka kwamuri tichikumbira imwe mari, musati zviri kuitika. Chirwere checancer chakangooma, ende panapa tine 2 mapatients ecancer. Ndosaka muchizoona tichirasikirwa neupenyu nguva zhinji. Kazhinji tinorasikirwa nenyaya yekuti mari inenge dzarema kubata. So panapa hatisi kuda kuti izvo zvisvike pakuda, toda kuti madzikoma vange vari vanorapwa, vange vari vanoporawo, upenyu hwavo udzokere back to normal sezvawakangoitawo hwangu nehwenyu. Aiwa, kune vakubatsirai so far, vakutumirai mari, vakupai mari, mungadawo kuti kudii mukoma Iben? Aiwa, inini vanovatumira mari vandipa mari kubva kwekutanga kusvika vari zvinezvi. Aiwa, ndinovatenda zvakanyanya nemufaro, because utano hwangu hwakutodzokera vanhu nekuti vasina ivava ndakatofa. Saka zvireva kuti ndinovatenda nekuti utano hwangu huri kungofambidzana huchidaro. Saka ndiri kuti ava navane vakadaro vakumaguma. Ndotorambe muno ushingi vabereki naye vatabva mhuri yeZimbabwe ndekurefu. Shingirirai, upenyu ndo hwakakosha.
kuti tizokura kuti chembero wako matibate Mudonzvo chembera chaiko upenyu wakangokosha mhuri yangu ingasaisina baba zvakandongoma. Aiwa mukoma knowledge, mukoma knowledge, God bless you. Aiwa muchatoita mhuri yenyu ende haimbosari isina baba. Aiwa tinofara nguva zhinji dzedu ndinana mukoma ndofunga pandinotoona kazhinji tine chingofara saizvozvi kuti mutoro wachona unge uri unoreruka. Vakasununguka kutibatsira tibate panhamba dziri pascreen from Uncle Saint na the Kapingautowa brothers for now tichiti it's much love.